Haana kuya kudare kwenyu. Nyaya ya musore, nyaya ndee kunditorera yadi. Munda, ndaka piwa na mai wangu. Uye, uchivara nzira, mnofamba ne wanu. Ndika kuri kwa ni mombe mbili, zikundishungurudza. Nene mbodza kwa sutipa ni mare dani. Laura tiswe nyayavu. Masore ima. Ini ndakasha kwa kanchumba 1957. Doka nero kutipa. Mai uo chaigara na mbuya. Mbuya waka shuka kwa kura na sefu. Ndika sara na mai. Mai waka dino futi. Waka tele. Ndoku sara tili pamba ima. Tili kupamba udaro. Semune ndeni kubasa. Kwa ntono shangira nyambu shangira kumayo kwa mtuzi. Ndiwa ndazo chinja. Ndawa kushangira kuchimani mani. Ndibasa na ndiwa kushangira hizo. Sasa kumshangira joto dino. Zviku. Waka uya Dennis Mamunzi. Zaka nishangira nyozi. Ndaka uya Mamunzi. Ndiona ayadi paisi kwa waya. Tili mani basa kaka gandwa na waya. Paisi kwa waya. Kwa pinda mkati payadi kucheka yanti. Nipakati. Mumba manda igara munomkichiri wavura pakubvara mbudzi chikaraino mbudzi dzani dzake Dennis mbudzi dziripo udaro azvamutsira zvakanaka ndakazoya nemudzimai wangu nemwana kusikana tikatsvaira imba tikagiza tikashaya kiyi ndotenga bvisa ndikatora waya ndikasiya ndasunga pamba do ndandazokera. Atiba asara zvekare akasvotsunura chi waya iye akadzorera mbudzi dzake ndokufurira pamberi ndokupesa mama padhi kuti yadhiwe yadhiri kutaurwa yeri ngechitaura nezvai ndiyo yakaganwa ndiyo yaipa mukudzo vakabvara kuita kwani mama vatumbu anenge amaipa vati iyadhi ngekada yeusa mukota vanhu vachipfuura ndiyo vakabva anovhara chi mukoto uyo vabva anovhara fuurisi hapachisina pekudini ba pekufanga nevan. Aita izvozvo. Zvinoti tiramushi, takazoita mugore rapera pahero seka. Paizvi dei holiday. Takaita makuwa pamba. Wanzwa kuti ndiri kuuya nevanhu vakuya zvikara makuwa. Mwana wake mukomana kuva chaiwo. Sanangure majasa una mambo. Akabva auya mangwana nosiku. Kwa kutara chi ndoyo ndokodzimbo dzitsiya mumba. Kwa kusiya panzi. Chisvika pamba takawana nhuku dzakaita munhu ma basa twafa kuti ndiyo pechagara. Ari kukokora udaro, mainini wangu, mwana wabaisa muswere, akasimuka akabvaira, pamudaidza na Dennis uya pano, ndiri kupa 1 minute ndiri muswere wachi, get away from here. Achibvapo, bvaira. Mangwanani kwaedza, madzimai ari kubika, pane toilet iripo, yenga atotora kuti toilet, yake inga isina toilet. Madzimai ari kugeza. Wana kukwana kune mapuranga ariko aitema mapuranga wadzimai waenda kunogeza iko kwakatera madzimai kwayagesa kwakudongorera madzimai egesa madzimai kuti kune murume ari kutidongorera kuno paakanzwa kudaro kwakuchikwira kumba kwakusvika pane makadzi aya paari kubika varume wese ngu ari kumakuwa vari vakamakuwa kwakuchiita noise nemadzimai ari kuvadzinga kuti musabikire pano ndepangu ibvaipa ndo anafonerwa ndikaende kusanza kuru kitine moti vandadzira pamotika pakuenda pajairo kunzora mambo jairo saka ishi jairo waone zviri kudini zvikuiti takasvika kune rufu yekongwasi tikanzi ndotofonera vari munomu avo anokwadzara vari panapa zvikanzi hatipo batotozoonekwa after holiday yapera vandaona kuti hazviiti kuti ende kumba vandafonera kumana kumakuwa ndikati musaende kumba ndinondiyazoti wakaenda kunoendera chiikoko noise garai kumakuwa ikoko muchiita basa ramuopita ndirikuu. Kana ndapa bhesi repasanza gondo vandashaya mapurisa vandadhiraivha vandaya pasendo vapanana vandakuva mapurisa matatu vatatu
Tiwa tashika. Baka wana umapulisa ishikari bazo kapaya itikake upangira kwa nakashu. Umapulisa otu shika umutake sasa. Tawa zukusunga. Nesu urugite. Urugina miyadi mewano. Urugite. Akupara ite upina muno ndiyayi. Tukanta katawa na babongo. Tukanta babongo wakafari. Tukanta kutari. Tukanta wakafari jisi yao na maliko. Tukanta kuhu ya kandiri wakukupi. Tukanta pani. Tukanta saka uta ende kupi. Anakupachi. Anu. Mtambo hili utopeza shakanaka. Kwa nasia naisa mkuma na wepamba. Nishikita pamba. Kwa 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 kwa. Haka sara. Ndoku sunguza chi. Mkuma na hiyo shakani. Kusika mkuma na sukuna. Tipana hapa nani. Supa gara bala. Pacha dini bana. Apacha iti. Nakati mkuma na sunga weti. Kupaenda. Kwa kuchu kusura manji. Kusunga pia ngambo. Itawaya kwa kutanga. Zwinge zwiri nani. Kwa kuchinya kusunga. Zwiri kana mbuzi. Kana kushirisha. Edini baba. Haikwani. Yati yae. Mukoto ya uruta uranezo kwa kuchinga tuchifara. Ukudzasuka varamka changa mini, ndakota. Pambapa ini ucha demu mangu, haka tema mimangu achipisa tutina. Haka tema mapuranga achipisa tutina na kushandisa. Pawe ni mkoto uri, haka varamko, tutimbu zari sabi ini mumu. Sabi ini mumu. Mrupa wana, haita pato kimba. Imba ye zinezi, ndakazo, tenga dofre, mrelata, nema do, kwa usa ndakia ni kija isha hii. Mumba, mbuza isha dini ba. Asisha pindi uta, tuku kanyakika wani gato dini. Haiti. Imba, iripo, yenge ishina, ndakasi ndakazirisa. Usuko, waka dini futi. Waka donza usuko. Wabewa, mbisa. Saka, zabita haro ndakazo nda kwa mambo. Kwa rishipeshe, jayibu. Yusuka nduwa pira nyandu kwa kata, nyaya isu kumikisa shakana. Nyaya taa kwisi kwa mamu. Tika nisa kwa isa kwa mamu, njuku mbiro wako, mbosi kwa upa ground. Muno zilipapi. Yusuka chokwa ndu waka tuma, kwa mamu kwa usunduwa chita kwa kwa ya. Waka shika waka ndiwona pa ground. Kazina kumira shakana. Izo yusuka chika kwa indapamba, andi zizi za kufuka. Paruto chikisa. Sabu, Sharu taura mnotichi inazo. Anzi, ziriku taurwa, ziriku vara yadi, ya wamuskwere, mnoti inazo, kutora yadi. Yadi ayala kutuwa mwa hapu chengita. Naika, mwa hapu kwa hapu kutuwa mtuche na mwa hapu kutuwa mtuche. Hapu kwa hapu. Aku jaga dah cium cium munu, agak kuat nanti. Kalau kita tu weh, dia kiri mampar. Kalau disuruh disapu, kalau kita tu weh, di dalam tuang air putih. Ya, kalau kita macam, dar, ansi, munaga, ukacik itu wacin, munde muna niaga, umpa wa mupa. Aka piwa ere, kundi dichenge tere kana ditari sire. Aka piwa, aka piwa ere kuchenge tayati. Yemuridzi. Inini, mambo. Mkoma langa alipo, wajundi ya. I don't know. Kuno na mtu wa sawa pana zwaru zione kuti yeye zwaru kutawa wali kuti mato na mtu na baga kuti ayo apana kutoro iyo sabu basaraki gere kunda runyara gere kuchemita nere anti kutawa tawa ya tana nere kati amasi yini ba mkoma mkoma ataka apandi ni
Dini ndakafamba. Pangu wada kuti mukoma oi asa wasiri seti. Dini. Saka mwaleo kataura izo zotu wana wawo wana mukoma iyo wawo. Nekuti zi zotu wa waifu nungu wani yo zotu ti. Ati mwazo uyo G7. Tagu chie katupa judgment. Raende. Kondo zokera pamugano wake wekare. Achivhura mukoto uyo. Number one. Hanzi ngavaende. Handitika. Wandobvepa ya DHE. Ye munhu ye kwamuswere wadzose waya. Paino pano nge iri. Hawana kukuku kuchengeta ba. Anditika, wanodopa nyati mumbedzani, mumbembiri, dzekuita zvawakaita chini. Zvawakaita kutora yadhi yemunhu, wanodopa kwamuswere mumbembiri. Mbiri ipapo, wani wachapa muswere, wani ichava kudare pambiri ipapo. Pambiri ipapo, wani, ndeya mambo. Wa imwe yacho. Ndo ya wamuswere. Right. Ne mbudzi natu dzekusa ya kudare. Ne mbudzi natu. Tiri. Dzekusa ya kudare. Dabuangwa haumfu mamu. Makosi yenyu ewe kumunza kudare. Makosi yenyu ewe kumunza kudare. Hanzi. Makosi angu. Masamu ni mari 45 plus 45 90 plus 20 ya mabisa 110 makosi ya wacha bisa upangumbe ya u ya wacha wabadara nupane 110 ni makosi ya wakaunza mdara wa singa ubra alright I'm sorry ndiri kiriyo tino kubira watu wasa kana wai pisa wasa kupindi mnya timo wasa kupindi pinda imu mungu ya timo. Right, this is my guy.